Uchindawo yari kupi. Ndimfonere. Hello. Iwe. Uri kupi iwe? Iwe, where are you? Sha. Ndiri wardrobe. Wardrobe? Ukutsvaga imo? Asi uchiri kutiza code. Hauna kunzwa here kuti code akabuda kudhara. Hamenoko akaenda. Mazi, nakoti ndabo. Tinyatsowirirana kunge bhurugwa nebhandi. No, haasi kutiza code yangu. Saka chii? Ukutamba chimwandewande? Aiwa. Ndanzwa nechando sha. Mabhonzo angu ese afuriza. Tarisa kunze iwe. Kunze kwaipa iwe. Yeah, sure. Sha. Vamwe utopfugidza moto negumbezi. Iwe. Kwashata. Saka iwe handei kumba. Kwenda kumba? Sha, handina kana mari kubhadhara eating. Ndosaka ndiri muno muwardrobe kuno graft. Aiwa. Handei kumba. Kumusha. Apo wataura manje. Handei. Sure. Iwe handei. Iwe sure. Satambe neni. Iwe handei chete. Funga shema Christmas kuZimbabwe. Handei. Handei. Zvisho handei. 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 Yeah. Zimbabwe. Iwe. Uri kupi? Handei. Iwe. Uri kupi? Sha handei kuZimbabwe. Yeah, kuZimbabwe. Kuenda kupi?